Kushanjere. Denda ini mutungamiri weZimbabwe ndaimbotaura zvotonyadzisa kuti utaure hondo dzekuUkraine. Iwo wakatorafu. Muchiti mindatina zvonyadzisa vandati mvura inaya inobva kuUkraine munyika. Vanoda kuti futi mvura vakuti magetsi magetsi ari kubva kuUkraine. Saka unoreva here kuti Ukraine pasati pane transport means of transport sinogona kuunza zvinhu from Ukraine to Africa. Vanhu vakanga vasingararama vanga vasingaguti. Zvongorova kupenga nekuperekwa. Tine resources edu ekuti we can manufacture on electricity. Tine zvinhu zvedu zvatogona kuti mvura inongonaya munyika medu zvakafanana nevamwe. Chirongodiwa iwiru nezvekugona kuisa zvinhu in place. Noti kuramba vanhu chingolamenta varume vakuru kuti hondo yekuUkraine, hondo yekuUkraine kudikwa. Vangani vedu vanoziva kuti mafuta aibva kupese kuchigariro chedu chose. Mafuta aingorimwa masemvula muZimbabwe nevanhu vemuZimbabwe, including varume nguva iti masemvula wakawanda. Tasingambocheme zvesonzi crude oil inobva kuUkraine, crude oil inobva kuUkraine. This time of the day, do I tell you tichitorima? We have seen it. Izvo zvitarita tutanga kudanguda kuti vane minde yese ine minde vakatora mapurazi vanofanira kudiridzira so many hectares dzewheat, vanofanira kudiridzira so many hectares dzemasunflower. Une munda izvozvo une irrigation ukadzara masunflower wako ukarima ukawana 50 tons unoita mari yausati wamboona yekuti unogona kutosvina wega masunflower pamba pako. Asi tine vanhu vakatora minda vanoita basa kutorana kukokorodzana kuenda so kunoita basa rekukandira mumiramba. Apa purazi unaro munhu anochema nehondo yekuUkraine. YekuUkraine iyo handiti minda yakangofanira iri muZimbabwe. Uzoti uchitora mukana iwo kuti ndagore rino ndakutorima wheat. Ndoitengesa inini price handinoda nekuti hakuna wheat. Munhu ane price. Aronzi 6 aivhaira nepurazi raatezvara pano. Ko ukafuma warambiwa nemwana wavo, hodi. Ungofuma mukadzi akuramba so, iwe uchitaura kuti nepurazi. Purazi racho rakarimwe ita akasvika muna December, 23 December. Munda wakasvika kuti piriviri musina chirimo. Takakura isi mafuta eolivini, hapana chekuUkraine chaive paya. Kana 1 chekuUkraine. Taide itosupplya izvo zvise eZimbabwe, itosupplya. Timuno muZimbabwe isi mafuta edu arimo. Asi zvese izvozvo tsve pasi. Basa kufamba nemabhurugwa manyoro nemasikafa moro. Chozikanwa hapana. Mari kungopiwa mari sokunodya nemahuri. Mari yavakapiwa yose ma500,000 aikwanisa kuchera zvimwe zvibhorani kana kudhonza mvura from anyway. Kana kuripeya mapaipi irrigation akasiwa nevarungu. Vakasiwa zvinhu zvirimo zvidiridzira. Farming yekumira wakatarisa mudenga unoramba uchingochema sebenzi. Kana uchiona kuti zvemapaipi akugona chiita water harvesting. Mvura inonaya pamunda pako yose harvest, collect it to somewhere, bank it somewhere. Use that water during dried times. Hamuri mamparazi ramdhara 6 ramdhara 6 uchikuwera mukireti sebenzi. Kuwa kuti mapinjisi toiswa mukireti toti chinhuwa tichitokuwa ngoita wata mudanga rembudzi.